zvimwe zvese tingaite, zvimwe zvese tingarambe, but one thing for sure chandoda kukuziisa ndechekuti gaizika kudenga uko kuna Mwari. Nhasi kuti munyatsonzwa powerful testimony yaMadha vari paborder vakasangana nezvinhu zvakavatyisa zvekuti up to now pamwe kutotaura kuno kudai vasipo usimbokwanisa kutipa testimony, but because vakaita maprayers before commencing on her journey, zvinhu zvakavaseva. Nyaya yavo yakatozobuda mumanewspaper, yakabuda mumatv, but nhasi taita rombo rakanaka yatinyatsonzwa vachinyatsotitsanangurira kuti nyaya yavo yakafamba sei, chii chakaitika musi uyu. Ndakaronga kuenda kuZambia kumuchato muLusaka. Saka nguva zhinji pandinenge ndaronga rwendo ndinotoita zvokutonamatira rwendo irorwo even kwemwedzi kana svondo, kuti Mwari vandivhurire nzira ndive protected and so on. Saka this particular trip ndakanamatira kuchechi kumidweek service, ndikanamatirwa kuno kumaraini kusection kwandainamata kune mwe Pentecostal church. Ndikanamata nevakadzi. Umwe mukadzi nobva azondinamatira akati pana ndichikunamatira ndandiona rimwe zimhuka rinenge zibhafalo rinenge but zihombe rine mazinyanga. Nobva tanamata right. Musi wandakasimuka kubva kuno kumba ndichida kumabhazi wangu wari musi wechipiri, ndokubva ndaenda kuRoadport ndikakwira bhazi rangu manheru ndikasvika kuChirundu midnight or just after midnight. Saka ine handisi munhu anonyanya kufamba nemabhazi kana achifamba kune dzimwe nyika, ndowanzokwira ndege. Saka ipapa ndakangoti regai ndimbokwira bhazi ndimboexperiensa kuonawo countryside senyika yandakambogara Zambia. In fact ndokwandakatozvarirwa kuKitwe. Saka ndobva ndaita sei tasvika paChirundu paya, but tiri kusvika paChirundu ndakaona imwe nzou so yanga yakamira kuseri kwemagonyeti ichifamba. Ndikangoti pano paChirundu pagame park panongofamba nzou. Bhazi richingoti kuita stop ranga rakazara macross border, vabva vabuda kunoti mwarara patamaki pavawaridza vavata, vamwe vatorara mubhazi imo munzira munofambwa mwemwe. Saka inini ndatanga kugaya manje kuti saka inini ndorara pai manje, nzvimbo dzese dzararwa chichichi mubhazi. Ndobva ndaburuka kudaro ndakaona vanhu vajaira kufamba vatowaridza pasi. Saka inini ndakatanga kumbotanga kuongorora. Ndakatora cheya yanga iri padhuze, I think ndeyagadhi weipapo. Ndobva ndagara ndichiongorora kuti nzvimbo iyi yakambomira sei patamira, papasingaoneki, papakasviba kuti tsva. Saka nechepaseri so pane zvimwe zvimaslabhu so paive nefenzi yakabhovhoka, inoratidza kuti pane chinhu chakapinda nepo, fenzi hombe yakavhurika kudayo. Saka inini ndakabva ndati saka indorara pai, vanhu vese varara, indini ndakasvinura. Saka inini ndakabva ndangorara nechepasaidi peimwe slab so yanga iri yakanangana nenhirikiri neburi iroro. Saka ndakapfeka leather jacket yangu ndobva ndangorara pasi papasangana chekuwaridza. Ndakangoita zvezvo kungora noti paconcrete. Ndarara pana kutora, ndaita kunge ndiri kurota. Ndaingonzwa izwi richiti mukai. Saka ndakabva ndapepuka manje
ndigotarisa mudenga, ndakatarisa nemanhede kudayo, ndione ndiri pasi penzou. Ndakangoti oh my god, ndakabata jaketi rangu nechekumakola uko, ndakapesanisa maoko ndakabata kumakola nesimba, ndobva ndatanga kukunguruka nesimba kuti kunguru, ndikasvika kupasi. Kukunguruka uko ndakaita uko, ndakaita military training, saka that was part of Ningirikiri obstacle crossing military training yandakaita muna 1979. Saka I'd never put that tactic into practice. That was the first time I was doing it. Ndobva ndakunguruka ndasvika pabhasi. The first thing chandakatanga kufunga ipapo, ndakatora phone ndobva ndaswitcha on, ndauda kutora picture yenzou iyaye. Vanhu vava vese vanga vakarara pasi, vanga vatotiza vaenda kure uko. Vakati please musatora pikicha, munotiparira. Ini papa ndatombonoti pane danger yanga yatoitika kwandiripo paya. Saka vanhu vavaya guard watch akayachimhanya kwandiri. Zvikanzi amai, munonamata kupi mimi? Ndikati mhelo kwarare koko ndana neconfusion manje. Zvikanzi amai mamafa. Nzou yanga yoda kutokusumudzai. Muromo wayo uyu tranki yanga yatodaya kuti ikusumudzei. Kati mati kudii? Zvikanzi zveshuwa. Macrossborder yakambauya yese akutongondunganira. Amai, hamuna mushonga wamunobata imi, dema muri munhu ane mushonga yange dai mafa. Because zvaitika pakapa hatisi kuzvinzwisisa. Kana munonamata ka, rambai muchinamata. Ndakazoti ndagara pasi paya, ndakutumira message kuvana vangu vari overseas, ndikufonera masista angu ari kuKadoma kuti ndozvaitika paChirundu apa. Ndafonera mufundisi wangu akandinamatira ndisati ndaenda. Hapana akanhingirikira akaona message yacho kusvika mangwanani. Saka kwaedza manje, ndakaona ma-immigration officers eZimbabwe neZambia akaita kundunganira what happened. Ndakutsanangura. Zvikanzi you're very lucky. You're a lucky woman. Ramba uchiramata. Saka mukoma wangu akazopfuurawo nechitatu the following day akuendawo kulusaka kwoMutatu. Saka asvika ipapo ndopa akanzwa nyaya iri kutaura. Pane mukadzi akavhiringidzwa nenzou panapa ende zvisina kumira mushe. Tazosangana kuMutatu. Zvikanzi mufunge, ndaifunga kuti wakuita masketch ako iwewe uri wenyambo. Ndingati nyambo neupenyu hwangu here. Saka Muchato wapera manje, ndadzoka kuHarare kuno. After 2 weeks, incident yaitika yayo, ndakazoverenga munewspaper kuti pane nzou yauraya muvhenda wekuZambia anga achitengesa mafruits. I think mukadzi uyu anga achitiza nemaorenji here, anga achida kutorwa nenzou iyo. Ndomva adonha, ndomva atsikwa neelephant iyaye. Saka ndakazonzwa kuti elephant yakazotorwa here kana kuti yakaurayiwa kana kuti yakabviswapo. Handichazivi zvakaitika, but pane zvakazoitika kuelephant iyoyo kuti ibve kunzvimbo iyoyo. Saka ndo story yangu iyoyo yekuti handizivi chakandisunda kuti ndirambe ndichingotsvaga kunamatirwa before that trip. Ndakanamata in a way handisati ndakamboita before, kuti ndinonamata for over a week about a trip yandiri kufamba, and then ndiri kunamatirwa kudaro. Umwe mukadzi
ari kuMozambique zvimwe zvainamata zvokuti zvikati ndiri kungoona animal rakangokura rine mazinjo rinenge buffalo zihombe. Saka ava mufundisi pavakazoona meseji yangu iyai time yavanoti vakareceiva meseji, time yachanzi vanga vachitonamata, hanzi vachiona vachipiwa vision ini ndiri mugomba, ndawira mugomba, ende vachindikakata nemaoko avo vakabatirana nemukadzi wavo vachindiburutsa mugomba. Saka zvinoreva kuti rwendo irworwo rwanga ruine machallenges, ndaifanira kufa along the way, asi I was saved by a prayer nemunamato. Prayer inodzivirira kune zvinhu zvakawanda. Hameno kuti munoti kudiwo hama neshamwari dzinoteerera Sleep Media inoi kuti makambozvinzwawo here zvinhu zvakadaro. Ndangoti ndingosheyawo kaincident kakaka. Zvoti nanhasi even kuenda kutown chaiko ndinotombotanga natonamata ndikaziva kuti kuinda mangwana ndapenshera ndinogara kumba ndinotonamata, whether ndiri kufamba nekombi, whether ndiri kufamba nemota ndichidhiraivha, ndinotombonamata. Ende ndikaona kuti rwendo rwacho rwaita pane zvavhiringidza ndinobva ndatoita abandon the trip, nokuti ndaakuda kuteerera zvinotaura mweya, that spirit of discernment tinofanira kuve tiinayo. Thank you very much. Gai vakuru vakawanda vachitaura kuti zvinhu zvese ngatitange tanamata guys, kungave kumabasa, mungave mubhizinesi, kungave murwendo, kana pakudya chaipo ngatitange tanamata, tinosevhwa nezvinhu zvakawanda, because munoziva a prayer inoti protect us from things that we cannot see with our physical eyes, asi mweya zvinenge zvatonhongwa kunzi ndozvida kuitika, yet zvinototiprotecta kuti tisarasikirwa neupenyu. Imagine mai dai vanga vasina kunamatirwa vasati vaenda, kana dai vasina kunamata ivo vasati vafamba rwendo rwavo urwu, chii chichazoitika? This is Sleep Media TV, vanobva mazim Untold Stories. Until next time, cool. Zvasa.